Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Ndiri kuti 2026 yatakupinda iyi ndipei ground rakakwana. Ndinyatsova bata zvakakwana. Nekuti pane zvinhu zvandiri kuona zvakaitika. Now tisatapinda mugoreri. Handisi munhu anochengeta zvigumbu, but pane nyaya yangondibata ikandirwadza kuti shuwa vanhu veZANU-PF mune chokwadi here imimi kuti munotora vana vevamwe vanhu muchishandisa mahara. Imimi moenda munopuwa mari, munongwavha mavhura zvimadhiri zvenyu zvemavhura, maakupa vana vevamwe vanhu mabasa kuti endai munoshanda muite izvi. Imimi mochienda munopuwa mari navakuru venyu, maenda makanokiya makanobhilivhisa munangagwa makapuwa mari. But imimi hamuchadi kupa vana vevamwe mari sei? Now ndine zvinhu zvandoda kuplaya panapa maaudios, mafaira, ndoda kuti chigadzira chidocumentary. Nhasi handisi kuda zvekutaura mazita, ndoda kungotanga kungoreleasa this information ende vanhu varidzi nyaya muchaita bho zvenyu. So pandiri kurekodha this ningirikini ndiri kukupai, handita kupinda mu 2026, ndiri kukupai 15 days dzekuresponda kuvakomana. Kana pasina mari mogara matiudza, tisanda kufonera because number dzenyu ndinadzo everything. Nyaya yacho ndagara ndaibatanidza. Ndikukupai 15 days kubva musi wa 1 January kuti mukwanise kupa vana vevanhu mari dzavo. Vane mhuri dzinodawo kudya, motora vana vevanhu mongoshandisa chete. Imimi munoenda muchienda muchinopuwa mari, hamuchadi kuningirina vanhu. Zvakashata izvozvo, it's very bad. Handakufara because mumwe munhu anenge achipinzwa busy one family yake, muri ichiswera uchitenderedzwa, uchishandiswa, uchiita zvinhu zvisina nebasa rese, wopedzera mumwe munhu iye ndiye anenge achidya. I don't like that. So ndoda kuti mugara mateerera nyaya yacho iri panapa, mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Kutendai pamusoro iyi vatungamiriri vose vari pano, pamusoro iyi maveteran vose, vana Mujibha, vana Chimbwido, freedom fighters, nemi mose zvenyu mangotenderwa kuungana pano kusvika pano. Ndinokutendai, handidi kutorai nguva, ndina mashoko mashoma. Inini ndinobva kunonzi kuVED. VED ibato rinobva kuhurumende rinotumwa napresident, richichairwa nevaprofita vanenge vagadzwa nababa vaMunangagwa kuti varutsise vanhu vakadla chinhu chaSmith. Pamberi kubatana pasina kupanduka. Nyaya yangu idikidika ina kana kumbokura. Vanhu vachibva kuIjipita vachienda kuKenani, vanhu vangochema vaiti kuti vakati fambe Mozisi angaita chinhu chakanaka nokuti vanhu vaitambura vachirwadziwa kwazvo. Mozisi nobva asvika akaita mashiripiti akanaka kwazvo, vese kwagutsikana kuti uyu wabva kuna Mwari uyu. Zvikati ngatipinde mukati mezhira tifambe tichienda kuKenani. Asi vari mukati mezhira imo vanhu vaitochema kuti Mozisi dai watidzosera zvako kuIjipita kwakuri nani. But nani yacho ndaibvunza kuti yanga iri iye vaitakurisa, vaikanya zvidhina nemate, vachipisa zvidhina neuswa, icho pasine kupanduka. But Mozisi haana kuzvitarisa, kana mashunguro vachitima kanaka kuKenani chete. Mwari manje ndida kutaura nyaya yangu iri pakuti Mwari vakangwara, vakaona munhu anonetsa vanomubvisa mugurupu kuti pasare vanhu vanoda kufamba zvakanaka. Machandinacho pano ndechekuti vanhu tiri mukati menyika yeZimbabwe, tiri mukati menyika yeSmith, vanhu vaichema kuti tiri kushungurudzwa. Noi madzibaba edu vashingirira kwazvo, onde sununguko yarwiwa, vararama vapinda muna 1980 muindependence. Vamwe vachiri kungochema nanhasi kuti dai zvedu tiri kwakuna Smith iko kuya. Mubvunzo wangu unomboti kuna Smith chakachakanaka chiko chamuri kuda kuchiva nhasi? Zvamakufunga imimi kuti nyika itofanira kuidzosera paelection tinovhotera triple C kuti tigondowaneiko kuna Smith kwataingochemazve? Saka masikati ano toda kuramba tichikumikidza baba vaMunangagwa kuna Mwari, tichikumikidza MP wedu weZANU-PF kuna Mwari, tichikumikidza kansela wedu weZANU-PF kuna Mwari kuti Mwari vape simba rekunamba vachimhanya pachinhu ichi kuramba kusvika tandosvika. Nekuti kana vachiverenga vamwe vanotaura kuti hapana nguva isingasvikwe, tasara nemazuva mashoma kuti tiende. Zvandavinga panapa ndezvekungoti mimi kana mobva pano mungoenda mongondonyengetera chete kuna Mwari kuti musi weelection ndoda maziso akasvinura akavhurika anokwanisa kuti aone pane masvingo. Kana zvaita izvozvo taona pane masvingo zvigodii kuti tigogara zvakanaka, tigonyengetera zvakanaka munyika yekwedu, nekuti nyika ino ndeyedu. Icho famba munhu akagwa, famba pasi pasine kupanduka. Mwari vanogoda munhu anohwisisa. Mwari vanode zvemunhu ane vision. Vision yaitona president haisi kuti munhu angaramba achitaura zvekuti anoda kupanduka.
tarirai munakiro waita nyika, tarirai kuchinja kwaita zvinhu mukati menyika nedevelopment yavo baba. Saka chimwe chatingada chii kana tisina njere dzinonyatsokushanda. Saka ndati ngatirutsei chatakadya kuna Smith kuti tigone kupinda munyika yeZimbabwe muelection yedu zvakanaka. Regai ndikutendei nekuti hanzi mune good attendance isina deceive, kureva kuti maungana zvisina kunyengedza. Ndinokuvenga munhu anoti shoko riri kutaurwa saizvi kubva kune vekutanga, toti isusu tawirirana sevana veZANU-PF. Izvo mumwoyo make pane umwe munhu ari kuti bhora ngariende musango. Saka iye ndo inonzi deceive pachirungu. Ngatibvise mweya wekunyengera, musi wekundovhota ngativhotei zvakanaka pamasvingo. Rirani inorwadza, inokurambidzai kunyengetera. Hakuna munhu anopfeka gemenzi kana pfuti dzichirira kana kuti mbadha ichichema mukati merodi. Bati simba nderenyu imimi kuti munyengetere kuna Mwari kuti tiende kundovhota zvakanaka. Hazvirambi kana makutenderana neni pano kuti Jehovha wokudenga ndiye anogadza maleadership. Hazvirambi kana magutsikana kuti kuchechi kwamunonamata kune mutungamiri akagadzwa zvakafanana naPuresident Baba vaMunangagwa. Saka simba rose ngarive pamunhu anonamata. Nyika ngairopafadzwe. Vanhu ngativhote zvakanaka. Budiriro ndiyoyi, pasi pasine kupanduka. Ndinokutendai mese. Unoza Mr. Kulent taiti kumusangano wenyika wevanhu vese tinenge tiriko, but isusu our mainly tatakabata all indigenization churches. Saka just mind, funga kuti panoge pachiti kereke ZCC, panoti kereke Gaza, kereke dzeMasowe dzine madifference dzekwana Mugodi, all indigenization churches taifanira kutosvika and we sacrifice kuti tisvikepo. Zvokuti as you come on the ground, so kubvunza vanhu vanokudza kuti hamanaka, this guy akashanda, this guy akafamba. Uye mudhara wamanza achitaura kuti kwanzi yaMari pose tiri kumaona was our provincial leaders. Hatizivi kuti vakapiwa kana kuti vakadii, hatina chatiri kuziva, but mazana angonyarira angorisi kuda akatsamwawo here kana kuti hakuna chakauya. Zvinhu zvinorwadza mwana wamai kuti we sacrifice from basic to the top tichishandisa our only means of transport. I remember one MP akatipa mari $20 yekuti chibatsirika muwane pekufamba, muwane chekufambisa, one chat. And inini I was the leader of the group. Ndiri leader of the group ndakaifamba nevanhu vachisvika zvekuma 8. So vanhu vese ivavo paitwa macontributions tega kuti wane mari yekufamba nayo. Kumwe kwacho vaitozipesera vasingachaindi, vangoti leader chiende ndotambirwa nevanhu vanenge vari ikoko, ndoziita maself introductions, tiita shacho kufambisa. But inani napandina kusvika, kana mukaenda vanokudzai kuti mukomana uyu akafamba, but still now hatina kana dola zvaro mwana. Saka zvakawanda maaudio acho hamumapedzi baba. Tikada kusendera anotoda wifi, tosara tiri kusenda chete, tosara chisenda. Anorema totsvaga imwe foni tosendera kutoita ekukopera pa audio achiuya akawandisa.
Haleluya. Mashughuli tunaogoza Genesis ile mwaka mtanga kalifanya tete sura shoko ulipomo tusiwe wewe habe kama hivi one verse iga yote ya abantu bamwe banururimi rumwe bose zino ndizo zabantu kwita zino akukine kintu cyabangada kwita cyabanga kingabazirisa kama Ezei tuburuke sindo wapesanisa rurimi rwabo ipapo kuti bareke kuzwana kana botawurirana rugare apostara patirose takenga tine rurimi rumwe chete nekutara kumwe chete tine same spirit. Haleluya. Ati Mwari kudenga vakazviona vakaterega indiburuke pasi ndinoita kutaura ndopakatangura ma-different languages pana Genesis 11 parusvingo rwebhabheri. Rugare vakatadaro takatanga kuchipatsanurana mazimbabwe ndinobva taya kuzimbabwe vakujapani vaenda kujapani vekuamerica ndobva vaenda kuamerica vekugirisi ndobva vaenda kupi zvavo vaenda kugirisi ati ndinoona kuti akapatsanura marudzi vakaita ma-different languages ndimwari mwari vachizviitire vachitoti tisu kana tauya kuno kuzimbabwe tigare semazimbabwe ati tichine spiriti yekuti pane munhu muzimbabwe anofunga mweya wekuti ndoda kuti maamericans auya agare muno. Rugare ndakazviwabva kudenga havangatsamwe here iyo ichiziva kuti pandava kupatsanurai parusvingo rwebhabheri baibai ndikazvishinda menda dzemazimbabwe inini moda kuti mumwe rudzi kuti rushe rugare munyika yenyu haisiri here nyika yemadzibaba yedu yakafanana nevana vakabvisa kuijipita vachienda kukenani vapo vakenani vecho vochida kuti vairamba here jehovha kana vairamba vanhu vangabvisa kukenani kuijipita vachiisa kukenani aizoti kudii pamusoro pavo saka nguva ino ndaikumbira kuti sevana vezimbabwe ngatifungei kuti tisungane vakatibvisa pafani vakatiwisa tsuru semazimbabwe tigare munyika medu semazimbabwe tigoda nyika yedu semazimbabwe rugara apostara. Haleluya. ndonyachunza pano kuti ngatiregei kuchiva zvedzimwe nyika kana ngatiregei kuda kuti dzimwe nyika dziuye muno ino iyi nhaka yedu semazimbabwe ndazvikutaura mubhaibheri kuti hakuchinazve pati rumwe rurimi ruchauya ruchinzi ndovazivenyi vevhuripi rinoi. Rugare ndopakatangira nyaya dzokupesana ipapo ati patakapesana dzimba ipapo takauya kuno kusegroup sevanhu vezimbabwe munyika medu ndo munyika mune runyararo ndomunyika matakagara muno takazorwadziwa tatorerwa nyika yedu ana baba vedu vakagara musango vachifira nyika iyoyi taidzoserwazve nyika yedu tosikagara zvakanaka tofunga sehere kuidzosera nyika yayo takamboizorera ndianiko bhaibheri rinobereka rinotaura kuti pane mwanakomana akapuhwa pfuma nababa vake iye haana kuita development yepfuma anoitengesa saka kana tichine pfungwa dzekuti nyika ino ngaidzokere kuvachena zvanongofanira kuti kana sendi yanosirwa nababa vako unosara uchingoitengesa. Rugarewo. Haleluya. Saka takakudenga ngavatibatsire kuti isusu tigare zvakanaka semazimbabwe ngatinamatire nekuda nyika yedu tobva taishandira nekuti ndeyedu nekuti timazimbabwe hatina mwe munhu zvinofanira kuti timupe nyika nekuti ndeyedu. Rugare zviri kubatsika ndapara zvisingaiti muna ruyo rwekuti zazachine ndingada kutozoruimba mafuza atopedzwa nemhaka ndinorudira kuti zazisai chirevo chenyu mwanakomana wamwari taparisana neelection jehovha wekudenga ngavazarise chirevo chavo vadzose ngapfugama achikodaidzira pamasvingo kuti ndimi dzose dzichiprofita dziprofita pana baba vamunangagwa kuti tigogara zvakanaka murunyararo munyika muno. Takatoramba kuti nyika ichadzokeri zvatakaramba kuti nyika ichadzokeri joshua anotenderwa kumisa zuva achirwa hondo saka isu tiri kuti kana nyika yacho tikarisa kuvhota ikadzokera uku tichaenda kunamata iko kutomborova hondo saka tiri kuda kuramba spiriti yekurova hondo nekuita kunovhota zvakanaka pamaelection tichivhotera pamasvingo. Rugare. Haleluya. ndonyaya tichita pano ndonyaya tiri kuti tinozviziva kuti munogona ende munozvida uye muri vana vezanupf ndosaka vakaungana muchinyengetera asi tauye kuzongorangaridza kumutsaura nokuti mumwe musi munhu anotadza nekusaziva saka ine tichita pana vaexercise yewake up kuti musi wekunoenda musi wa23 svike kwaane mistake vatinde tiziva kuti tina zimbabwe. Haleluya. tinoziwana papi kuti tinofanira kundovhotera pamasvingo pamainevhesi yangu mamwe ava kubva waninoti uvaye uchidzire kuti vazviise pasi pavabati nevane simba kuti vateerere kuti vane vanhu vakazvigadzira kubata mabasa ose akanaka. Rugare. Saka ndati
Ona ndipana mapane mafaro pano na kitana zikaiti. Mparo huo ndikuuda kusiri kwa 23. Musati ndipo kana kwa mshindara hiyo. Siwira na kutsataka taura na kuina bana. Ile geta na kuina ndikani basi. Kwa mwemba. Mazoni mapostora for economic and development. Kana kuti mazoni mapostora for Emerson Dambudzo Mnangagwa. Haleluya. Uya pano kwa taitawo. Atina ngouya nemusango. Ndichitouya makusenda tosvika nekupresident's office kwatinoti kuintelligence tichitova bhuka meeting iyo kuti ndichange ndakamira pamberi peso hwenyu nhasi. Chandituma kumira pano inhau yenyika yedu. Toda kuti titaure nevana veZimbabwe vanoda nyika yavo. Toda kuti titaure nevana veZimbabwe vari kuziva rusununguko rwakauya munyika mavo kuti rwakafamba sei. Haleluya. Rufaro kwamuri. Nditendereyo kuti ndikuremekedzei mose zvenyu muri pano utungamiriri wese boka rinotungamirira boka nekuunganidza vanhu kwamaita. Asi donzvo ratanaro kuunganidza vanhu kwose vatungamiriri vangu ndekekuti tivaudze pekuenda kundovhotera. Haleluya. Takazviwana papi kuti tinofanira kuvhotera pamasvingo? Takazviwana papi kuti tinofanira kuvhotera Baba Mnangagwa? Takazviwana panyaya yekugadzwa. Mwari ndivo vanogadza leadership, vaona qualities of leading yake. Haleluya. Saka takacherekedza kumashure kwese tikaona kuti Mwari vakaona kuchema kwevana veZimbabwe, vakaona kushungurudzika kwevana veZimbabwe, kuti zvaisagoneka kumashure kwese tisakasvika muna 1980 kuti muunganidze vanhu sezvamakaita pano vatungamiriri vangu. Mainzi unounganidza vanhu unovaudza chine kuti unozivei? Vaizviti ivo vaya vachena vaya ndivo vega vanoziva. But Mwari vakazviona kuburikidza nemudzivi yenyika kuburikidza nababa vere nasekuru vako iwewe. Vakapika mhiko kuti vakaenda musango vakandoita inonzi honde yechimurenga yekusunungura nyika ino. Kuti ive inonzi freedom of worshiping. Nhasi takunamata Mwari takasungunuka. Zvabva pahurumende yeZANU-PF. Ndo yatituma kuti tiuye pano titaure nemi kuti nhai mhiko zvamakawana rusunungo rwokunamata zvakanaka. Iko zvamakagara pano pakati pesango panapo. Hapana kana mupurisa umwe ndaona aripo akabata pfuti. Yatinoratidza kuti anenge iri defense system. But mangozviziva kuti imi mukauya panapa mukanamata zvakasungunuka, muchakunamata makatopedza mukatita programu dzese pasina kuvhundisirai, zvichikonzerwa bedzi nehurumende yeZANU-PF. Haleluya. Rufaro kwamuri. Saka yedu ndeyekuti hurumende iyoyo yeZANU-PF yakutenderai kunamata zvakasungunuka haina zvakawanda zvairi kuda pamuri, iri kungokumbirawo act yenyu chete chete kuti zvigoita sei mugoramba muchingonamata zvakasungunuka. Haleluya. Zviri papi kuti tine maproduction akawanda atava nawo. Waiti kana ukakumbira mota yevarungu kuti ndokumbirawo lift, aikudza kuti babhuna haigari mumota asi mbwa yangu ndinogara paizvayo. Iwainzi ngairove netsoka nekuti haina kufanira kugara mumota. But ndafana ndichisvika panapa ndaona pane mamota bike akawanda ari kumusoro, kune mota dzakawanda dziri pamusoro apo. Zvakauya bedzi nekuda kwehurumende yeZANU-PF. Saka chimwe chatinoda chii? Vana vaMwari ndauya ndine nyaya yangu yekurwadziwa mwoyo. Handina kumbokura zvamuona ndakadai ndiri mwana mudiki. But Mwari vakangoita chinhu chakanaka kuti tizive kuti gomera pamberi peso hwenyu hamufari here kana mukaona mwana weSaizeina achitaura history yenyika zvichiratidza kuti zvinoprotecta imi mazvigoni kukufadza iwe here. Regai ndikuudzei kuti bhaibheri randinotaura randakamboona kumashure rakandiudza kwazvo pana Titus chapter 3 kuti Mwari ndiye anogadza utungamiriri. Saka zvinoratidza kuti imi baba muri baba kumba kwenyu makagadzwa naJehovha. The moment yamunongofunga chete mumwe menyu kuti Baba Mnangagwa havazi president, havakodzeri kuita president, nemiwo mwana wamakabereka kuti kugairai kuti hamukodzeri kuita baba vake, munozonzwa sei? Saka chatinodzvara ndo chatinokohwa. Hapana benzi kana Mwari harizi benzi rinokohwesa munhu mbambara paakandodzvara nyimo. Saka yedu ndeyekuti kana bhaibheri rakatiudza kana kuti Mwari vakataura kuti Baba Mnangagwa ndo president, vakati imi muchaita leader munotungamira vanhu vemakereke pano, mukangoti pasina one imi munotodziwa kuti pasina one kuteerai. Haleluya. Saka inini ndati tinoda kuti Mwari vanongoti mukaramba muchibereka zvakanaka kana muchidzidza zvakanaka chiprofita, munoona kuti Jehovha pane paita vachiti Mozisi tarira uone, akapedza anoti Pauro taura uone. Nyaya yaJehovha ndeyekuda kuti munhu ave nevision. Mwari havatungamidzi munhu asina vision. But udzwai vision inobatika sezvatikaona kuti president vanotaura vision inobatika. Haleluya. Nai vana baba, imi nana mai munoudzwa naChamisa kuti ndipo kandivhotera ndichakubvisai kumunda, mukandivhotera ndokugadzira parapet road kotora kapisa aka zvikanzi saina. Iye nobva asaina nobva vadzokera kuSouth Africa kunga kune headquarter yavo vakatocheka po Zimbabwe yese hande mundoona.
vakadzoka vakaenda cheya itendere mbavasvika zvikanzi baba tikazoti makazoti papishiya akagara achiti unotangira apa yakatendereka dzoka futi ndopaya pamazano ava vanhu vachimunyepera kuti akanzi tata longe hoza haana kuti tata longe waida kuti munobva apa muchisvika apa ati pakashanda chitsotsi checheya itendera ndozvikanziva kuti itendere reite right round idzoke paanga atangira asi nobhengula waitoidawo nyika ino areroya kana nobhengula akafira nyika ino achida chinzwai iye kuzoratidza kuti nyaya yakamurwadza akazotora maadvisors akanonji lonje naskembu zvikanzi endai kusouth africa munoti yele ndingaitidzoka kumashure nekuti makandibiridzira hazvo zvatakawirirana vasvika kuya lonje naskembu vanoburisirwa futi zvikanzi akomanaka kuno kune mheni yechirungu kana mukada kuita zvenharo iyi mheni munoiona iyi munopera kufa mese nobva yaridzirwa mudenga ikabuda moto shuwa ukaitasa AK47 inopfuta moto nobva yanyere zvikanzi inimi chinotorai mari vakadzi ava garai mutizinda momuzati madhiri achadzoseri kumashure zvairatidza kuti nobhenguda warwadziwa nechitsotsi chaangaitirwa asi ivo nhasi vana baba vako vafa vachifira nyika ino iwe ndiwokuti hauchina basa neuda kuidzosera nebhilo umwe munhu akatoifira fungai zvandinoreva kuti mwari wekudenga vatiitire zvakanaka hatina kuuya kuzochichidzirana ndosaka takatorwa vebandiko rekunamata kuti tari pamberi pevanhu vanonamata vanhu vanonamata havanetsi kunzwisisa enda vanetsi kukondrola ngaingova sisitimu yemunhu anonamata kuvhotera hurumende iri kutonga areroya rufaro kwamuri vane vandatuka here zviri kunakidza hazvo nyaya ndeyekuda nyika yedu isi kana tikangoda nyika yedu tinoivhotera togara murunyararo takutoita maproduction edu ese ndo zvinongoda mwari rugare nyangu yekupedzisira ndinozvisira hangu kuti vakawanda tinofunga saizvozvo asi ndanga tikokumbira kuti muinde pana mabasa apostora chapter 18 verse 15 inoti kana riri shoko rezvandataura iri pamusoro penyaya yekuvhotera pamasvingo ishi ane nharo ake ngaaite nharo mumwoyo make asi nezuva rekupedzisira ini hangu pano handizomumiriri wako redhi yakauya takatendera kumana tikasvika posamwe tikanyorera matsamba tikokudzai chinhu chimwe chete waramba hake ngaarambe nekuti hatigoni kukumarikidzai but anoti mwoyo make chete handivhotere ZANU PF kana honde chizuva aina handikumiriririyo komala aleluya mwari wekudenga vakuitire zvakanaka mashoko edu ndekumuti musa 23 August kumuka takasimba muprofita wese nhasi ngaanyengetere akasimudza ruoko rwake akanongedza pamasvingo muparidzi wese nhasi ngaaparidze baba vamunangagwa pamwoyo pake ndo delegation yedu yerunyararo saka nhasi muchinamata mangwana muchivata vatai hope dzakanaka mondovhota zvakanaka modzoka monamata futi chekerere vanhu vanotendeuka kana mangovhota zvakanaka ati mukangosavhota zvakanaka baba vamuzava pana hamupagara hamuwanikwi mashaikwa pano achazoungana pano hakuna ati kana ndakuudzai shoko iri watamba hake naro ngaatambe naro asi ndoshoko rerugare vana mai nana baba ndoshoko rerugare hama dzangu nyika ino haichadzokeri uku ini nyika ino totoida nekuti ndeyedu isopana kumweifila kuti nyika ino ndeyedu saka ngatirege kutorerwa chatakabata nemunhu anotinyengedza dai anga asingarwari chamisa haitengesa nyika yedu atizotoratidza kuti munhu anotorwara ane mentally disturbed ndosaka achitaura kuti ada kuunza vanhu inzwai shoko rinorwadza kuti varidzi revhu ndo vatakuda kupa who is the owner of the land iumwe futi achava pakati pedu sitirisi varidzi vavo zimbabwe ndeyedu vanhu vatema saka tino kutendai nenguva yamandipa shoko rangu rababa namai kuti tinabate zvakasungunuka nyika yezimbabwe inoda kungonabatirwa nesu purezidendi vamunoona vakagara pavanenge vari pesaitarani vane vakagara kapfuka gemenzi jena vaya vanonzi madzibaba mozi ndo former president wevet saka kuratidza kuti vet inodiwa napresident nokuti pavanofamba havasiyani vakaenda kusendinari vakavaona ndo vakazoto Captain chef makadi tirane mkuru muri sei ndofara rakati basa basa tinaro tinotenda alright guru kwakanaka ndikuona ndi maripoti kuti muri kufamba hamusi kumira hatisi kumira baba hatisi kumira aiwa tinokutenda rambai makadaro handitika zvakanaka chef alright ndakataura naOS nezuro vachinditi tiite meeting nemakansela vatipe mastand alright saka taida approach yacho by then masenza acho kuti isusu tise chimabhadhara here kana kuti vari kutipa according nebasa ratakaita by then kunofana puwa vanhu vangani ndo zvatachida kuti sinzisisa alright meeting yacho takanga tamboigara kunational saka kune thanksgiving iri kufana kunge ichienda kumapostori handitika saka inenge ichizo ala
hospital mati hala. So that was happening Mr. Kulen. So kana vachitaura kuti vanorangarira nekuempower mayouth, vari kurangarira nekuempower mayouth api? By then vari kurangarira nekuempower mayouth asina kushanda here, vakashanda varipo. So why vaida kungotishandisira mahara here? But tinorwadziwa kuti peni ndine group randakafamba naro, tima takafamba naro mwana wamai takawanda zvokuti ndikakuisira maaudio avo chete WhatsApp yangu iri kuita problem, but zvino zvinotirwadza. Saka ina nombooni kune kwatinoenda kana chiedza. We are suffering. Hatina kana chatinacho izvezvi. That was not easy kuti unopedzera wakuita guard but une ma-O-level ako akanaka, wakatorwa wakanzi hanoto takatosvika pakutonzi you are going to work in president's office, but still now that's the message that was come to an end, pasina kana chakazobuda. Mwana wamaika mubvunza chatinayo yakawandisa, tibatsirewa maya. Last audio izvi haana kushanda mufesima, but munhu watakasvikira isusu tichimwe tinotatumwa kuti kana makavhotera apa sevanhu vechechi program ichauya yemaproject yakadai. Amambonza aya ndaichitaura mashure yataura nemukuru wangu muovheti uyo achiti maprogram amanzwa, ini ndaitaura izvozvo, ndo zvandakandaudzwa. So ari kuti nanhasi makasvika mukatiparidzira. He was sitting on the ground, haana kwakafamba achienda, but ari kurwadziwa nekuti takatomuudza kuti kune maprogram achauya kana kuda kuita zvakanaka. So his question is takavhota but hakuna kana achiri kuuya. Saka mukaona the person akanga akagara akangovingwa just once, nobva tatomuona pagathering yavo, nobva takurukura tikapedza navo vakafollowa instructions, achirwadziwa. What more the pain yemunhu akafamba achishanda asina chaakawana. Saka ndine ma-evidence akawanda andinawo ari touchable panyaya iyi yokuti tikatokuvaikana maaudio vakuru vachavaitotitaura kuti titengerwa mastains, muchazoita sei, mukapuwa mastains, zvese zvaitaura vachita sei, zvakangoti sina. Asi unokavabvunza kuti vafonera mafoni anenge asikachadai. Saka we are in the suffering, we are in the very big pain Mr. Kulet. Pakaipa but vatiregerera inline ndotoda mari nemota, toda mari nemota. Kana mbeu hansitomboida, kana fertilizer hansitomboida, kana simendi chai hansitomboida, kana zvidhina nebasa nazvo. Toda mota baba, vakandipawo GD6 andika, kana legend 40, legend 45, legend 50 ndoida. Fortuna baba ndo muzere wemota dzandinokuda iwawo, ndo muzere wemota dzandinokuda. Asi utomboda kana akwa baba, ndodawo ndakapiwa kana Fortuna baba, nemari zvisvikawo zvekuma 50,000 even 10,000 zvayo at least. Ndazviri nani ndakamanya baba.